Chirongwa ichi chakabhadharwa neshamwari nevatendi veJoyce Meyer Ministries. Ndinotenda Mwari pavanondisunungura. Dzimwe nguva ndinoda kumutenda kwakafurikidza, asi vhiki rapfuura ndaimutenda zuva rese ndichiti, Mwari, maita Mwari nekundiratidza izvo, maita Mwari nekunoziva, maita Mwari nekundiratidza zvinhu izvo. Panopera zuva yangu yekurara nekuti munozondiratidza zvimwe zvinhu. Nenyasha munoponeswa kubudikira mukutenda. Chipo chaMwari kwete chemabasa, kuti kurege kuva nemunhu anozvikudza. Nenyasha nekutenda, zvese zvatinogashira kuna Mwari zvinouya kwatiri nenzira imwe chete. Nenyasha nekutenda, kutenda kwedu kuna Mwari kana kutenda kwedu muzvipikirwa zvake handiko kunotenga kuropafadza Mwari, ndiwo chete ruoko runogamuchira. Inyasha dzaMwari uye inyasha dzake chete dzinopa kunaka kwake muupenyu. Hapana mumwe wedu angave akanaka zvakakwana zvekukodzera chero chinhu Mwari chaanotiitira. Uye izvozvo hazvifanirwi kuti tisasununguke, zvinofanira kutishamisa kunaka kwaMwari. Saka nenyasha nekutenda. Paunoti ndinoshuva ndine kutenda, chokwadi ndechekuti kumurume wese wakapiwa chiyero chekutenda. Varoma 9:12. Murume wese, mukadzi wese, mukomana wese nemusikana ane rutendo. Iwe une kutenda. Une kutenda kwakanaka kuti uite chero chiri icho chaunofanirwa kunge uchiita muupenyu chero nguva. Iti ndine kutenda. Zvino kutenda kwako kungaratidza kushaya simba nekuti pamwe hauna kumboshandisa zvakanyanya, kana pamwe uri kushandisa rutendo rwako mune dzimwe nzvimbo kwenguva yakareba. Iko kutenda kwandaive nako muna Mwari ndaingokushandisa munzvimbo yekuregerera zvivi zvangu uye netariro yekuenda kudenga rimwe zuva. Ndaisaziva kuti ndingashandisa rutendo mudzimwe nzvimbo dzeupenyu hwangu. Hauna nekuti haukumbiri. Kana ukabvunza nokutenda, uchagamuchira. Rega ndimbokuudza izvozvo kuti unogona kukumbira Mwari chero chinhu nezvimwe zvese. Haukwanisi kukumbira Mwari zvakawandisa. Unoti, ko kana ndikakumbira chinhu chisiri icho, manje hauchipiwe. Saka munoziva, hatifaniri kunetseka ko kana ndisingafaniri kukumbira Mwari izvozvo. Saka hakwanise kukupa. Unoziva tine zvinhu zvatinozwa neBhaibheri zvatingakumbira, asi pane zvizhinji mukati muupenyu zvakasiyana nekunangana mukati meupenyu hwako. Bhaibheri haritauri kuti ucharora ani ari kudze paunokutenga imwe mota, asi rinotipa uchenjeri. Uye saka tikatevera utungamiro hwomweya unoyera, tinotevera uchenjeri. Chinogara chivimba Mwari chimukumbira kuti atibatsire kuti tive neupenyu hunoshamisa. Unoona, ndakasingaziva kuti ndoshandisa rutendo kukunda zvekare. Ndaingoti ndakasungwa neizvozvo, saka ndakambobatwa chibharo. Asi handichazvioni semunhu akadaro. Kwete, haundinzwe futi ndichiti ndakakundwa kushungurudzwa kwepabonde, nokuti handichazi izvozvo. Ndiri chisikwa chitsva, ndiri kufamba muukundi. Kana pane zvakamboitika, ndinoda kukukurudzira kuti ubvise kufunga kwekushungurudzwa kwaungave unako. Hatikwanise kuva vadzvinyiri tichiva zvisika zvitsva muna Jesu. Saka iva nekutenda. Zvatakaita mushumiro ino zvakaitwa nekutenda. Hauna ruzivo rwekuti munyama handikwanise kunge ndiri pamberi pako. Chaizvozvo zvakangoita kunge zveurombo zvinosetsa zvikuru. Uye saka ndinoziva kuti ndiMwari. Ndosaka kuna 1 vaKorinto 1 inoti Mwari vanonhonga nekusarudza vakashoreka nevakapusa munyika, kushamisa vakangwara. Anoda vanhu vatarise vachiti hakuna zvakadaro. Hazviite, hapana nzira yaungaite iyoyo. Uye anoda nyika ione kuti zviitike kwauri. Amen. Saka Mwari ndiye anowana kurumbidzwa. Wakambofunga kuti vangani vanokutarisa vachiti hapana paanochinja?
hakuna nzira yaungambozviita nazvo kuburikidza nekutenda kuna Mwari uri kuzviita. Saka ndanga ndisina urongwa hwekuparidza maridzo ekutenda vhiki rino. Saka ndakazozvibatanidza izvi mavhiki apfuura ndakagara pachigaro changu, nekuti ndanga ndichiverenga chitsauko chimwe rinova iro bhuku rose raFirimoni, uye ndakasvika kuvhesi 22, uye pane zvakangodzima mandiri ndikangofunga kuti ndichangotaura pamusoro kushanda kwekutenda, nokuti pane imwe mitemo yatinotenderwa kuti mitemo yekutenda, uye mutemo chinhu chinoshandiswa nenzira iyoyo nguva dzese segravity, semutemo wegravity, zvichireva kuti nguva dzese, kwete dzimwe nguva, asi pese pandinokanda chinhu mudenga chichadzika. Saka pane imwe mitemo yekutenda. Zvandinoreva ndezvekuti kune nzira kuti kutenda kunoshanda nedzimwe nzira dzekuti kuti kutenda hakushande. Saka uchiti une kutenda, iti ndine kutenda, uyezve usina chaunawana kuna Mwari kunze kwekuti washandisa kutenda, ndinofunga zvingave zvakanaka kutora nguva shoma mangwanani ano kuti uone kana tiri kuita zvatinofanira kuita nekutenda kwedu, kana tiri kushandisa iko kutenda nenzira iri kuita kuti tiise chibereko uye chinoshanda, zviri kunzwika here munhu wese? Zvakanaka. Saka ngativerengei Firimoni 1:22. Pauro anonyora kuna Firimoni pamusoro penhamwa yaakanga akapa zita rokuti Onesimasi, uyezve akanga amhanya kutiza Firimoni, uye Pauro akamubata akava mwanakomana wemweya waPaul. Iye zvino Paul aida mutumira kuna Firimoni, uye aida kuve nechokwadi chekuti Firimoni aizomugamuchira nenyasha kwete kumuranga nekuti anga atiza. Saka ndo zviri panyaya yacho, asi Pauro akati asizve izvi zvakanyanya kukosha. Paul akanga ari mutirongo paakanyora tsamba iyi, muchitirongo, uye anga asingazive kuti achazobuda rini. Asi akanyora kuna Firimoni 22 anoti, asi ndigadzirireyo pekugara, tarisira kuwedzera kubata kwako kwevaenzi kwandiri, nokuti ndinotarira kuti muchandipiwa ini nokuda kwekunyengetera kwenyu. Saka mukomana, tinoona chakakosha apa. Chekutanga pane zvese, ndinotenda kuti kana uchindinamatira, kuti ndichakwanisa kubuda pano, ndichakushanyira. Saka aive nekutenda musimba rekunamata, uye akatenda kuti kana achinamata, kana vamwe vachimunamatira, izvo zvaizarura musuwo wekusunungurwa kwake mutirongo. Usanamate kana usiri kunamata nekutenda. Kana uchinamata, iva nekutenga kwakapusa kunge kwemwana, kwekutanga kuti Mwari anokunzwa, uye kechipiri kuti Mwari anokupa chauri kukumbira, kana chausingakumbire anokupa chimwe chinhu chiri nani. Amen. Anobva ati, gadzirai imba yekutandarira muchitarisira kushanya kwangu. Ndoda kutaura newe nezvekuti simba rekutarisira, nekuti kutenda kunofanirwa kuve nekutarisira kwekuita kwechisimba nako. Paul akati, unondinamatira, ndinotenda kuti ndiri kubuda pano, uye ndichauya ndichikushanyira. Naizvozvo enda undigadzirire nzvimbo. Amen. Pana ari kuona izvi here? Ungangopfuura nekundigadzirira nzvimbo, nekuti aive nechokwadi icho chekuti achabuda. Tinodaidza vakadzi vanove nevapamuviri vanotarisira, vana amai, nokuti unoziva zvauri kana uine nhumbu. Saka kana uine muviri nechishuwo, une pamuviri nechinangwa cheupenyu hwako, paunenge uine pamuviri nekurota kuti usununguke kubva muusungwa, kana uine nhumbu uye une hope dzekuita chinhu chikuru kuna Mwari, chero chinhu, tora imba yako muurongwa, kana uone imba yako ichipora, kana chero chaungeve uchida. Izvo zvinoda kuve chimwe chinhu icho chizere nacho, asi iwe unofanira kuve uchitarisira. Amen. Kutarisira. Vanhu vazhinji havatarisiri chinhu, saka hapana chavanowana. Vanhu vazhinji ungati ndine, uye tichamira toona zvinoitika maitiro. Ndaisambofa ndakadaro. Usambofa wakararama nemaitiro. Ndirongomirira kuona, kungoona kuti Mwari vanoitei. Haugone kutarisira zvakawanda. Muna Isaiah 30:18,
Pane rugwaro rwandakakura ndakabata makore mazhinji akare uye muchisiko bhaibheri riri kuti muna Isaiah 30:18, Ishe anomirira nemwoyo wose kutarisisa uye neshuvira kuva newe. Saka zvinoreva kuti Mwari ari kutarisira mukana wekuve akanaka kwauri. Uri kuzviona here? Ishe vanomirira, uye iro shoko rokumirira rinoreva kutarisira, kutarisa uye kushuva, kukunzwira unyoro. Naizvozvo unozvisimudza kuti ave netsitsi newe nekukuitira tsitsi, nekuti Jehovha ndiye Mwari wokururamisa vakaropafadzwa, vanofara uye vanovengwa, vanomubatirira nemwoyo murefu, vanomutarisira uye vanomutsvaga nekukunda kwake vachingodaro-daro. Kureruka kweizvi kana uchinge wazvipodza, Mwari akagara pachigaro chake uye ari kutarisa. Kumirira, kutarisa, kutsvaga mumwe munhu wangave akanaka kwaari. Anogona kuve akanaka kumunhu akamumirira, anotarisa, achishuva uye akamutarisa kuve akanaka kwaari. Zvino kana uchigona kubata chinhu chimwe, zvakaringana kuchinja zvinhu muupenyu. Pavanoti kwauri uri kutarisira chii, zvizhinji zvawakange unazvo kare. Dambudziko rakawanda, kuwedzera kushungurudzika, kutarisira kudzingwa basa nekuti wakanzwa kuti vachadzingwa vanhu. Saka chii? Kunyange vakakudzinga basa, tarisira kuti Mwari vachakupa rimwe riri pamusoro. Uye usamirire kusvikira dambudziro rasvika pakadzikadzika, tanga kutarisira izvozvi. Uyezve rega nditi unofanira kutaura zvaunotarisira. Paunenge uzere kutarisira, unotaura pamusoro pekutarisira, hautaure nezvezvinhu zvaunazvo. Ndapota munobatisa chinhu ichi. Mapisarema 27:14. Mapisarema 27:14. Rindira mwoyo wako utsunge, ndinoti rindira Jehovha. Ngwara uve neushingi, mwoyo yenyu ngaive yakasimba. Rinda, umirire nekutarira. Mwari, munhu wese iti ndiri kutarisira. Zvino tinotaura zvakawanda pamusoro paIsaiah 40:31, uye nguva yandinotanga kuverenga. Mese muchaitangura, vanhu vanoombera nguva yese yandinotaura nezvazvo. Vanomirira Jehovha vachawana simba idzva. Vachabhururuka namapapiro samakondo, vachamhanya vasinganeti, vachafamba vasingazivi. Tinofanirwa kufunga zvinoita sei? Asi kana iwe ukaverenga nekudzidza izwi iro mirira mumutauro wekutanga, kana kutarisa mubhaibheri reAmplified rinowedzerera mutauro wekutanga, inoti ivo vanomirira, vanotarisira, vanoshuvira nekutarisira Ishe. Saka iwe uchimirira Mwari, unogona kunge usiri kuita chero chinhu nenyama, nekuti unogona kunge uine maitiro ezvinhu muupenyu hwako akaoma, hapana chaungaita. Saka dzimwe nguva tinoti iwe ingova wamirira kuna Mwari. Asi iko kumirira, kunyangwe usiri kushingirira kuita chimwe chinhu kugadzirisa dambudziko rako, iwe unoshingirira pamweya. Usambofa wakarega zvomweya, gara wakasimba kwazvo pamweya mukutarisisa Mwari, ndiri kutarisisa kubudirira, zvimwe nhasi ndiro zuva rako. Unogona kushandisa maonero ako, handisi kuedza kuva munhu asinganzwisike apa, asi unofanirwa kuva nekurangarira. Iwe unofunga kuti unofanirwa kunge uchishandisa chii? Tinofanirwa here kushandisa kurangarira zvose zvakaipa zvatakaitirwa muupenyu hwedu, uye zvinhu zvese zvakashata? Nei ndisingagone kungogara ndivhare maziso angu kanguva kadiki? Mwari, ndiri kushuvira zvakakura, uye ndiri kufunga kuti upenyu hwangu hunova sei kana ndabudira, nokuti zviri kuuya. Amen. Saka rutendo ruzere netarisiro. Kechipiri, unofanira kunzwisisa kuti kutenda ndicho chinhu chega chinofadza Mwari. VaHebheru 11:6. Pasina kutenda zvakaoma kufadza Mwari, uye vanouya kwaari vanofanira kutenda kuti ndiye. Uye ini ndinonyatsofarira chikamu chechipiri, kuti ndiye anopa mubayiro avo vanomutsvaka nemwoyo wose. Zvino Mwari havadi kuti ungotenda kuti variko,
asi anoda kuti iwe utende nehasha kuti kana iwe ukafunda izwi rake uye uchitsvaga Mwari uye uchinamata nguva zhinji uye uchigara muna Mwari, kuti iwe ukatarisira mubayiro. Nekuti kana iwe uchishumira Mwari, zuva remubayiro riri kuuya. Amen. Sezvo iwe uchitsvaga zuva rekubhadhara musi wechishanu kana kaviri pasvono kana kamwe chete, kaviri pamwedzi kana kamwe chete, chero nguva yaunobhadhara, tinotarisira zuva rekubhadhara. Uye isu tinotarisira mubayiro kubva kuna Mwari, nekuti kana Mwari iwe ukaverenga izwi romubayiro, Mwari vanovimbisa kakawanda mubhaibheri kuti kana tikaizvo zvakanaka uye tikaita sarudzo dzakachena, tichava nemubayiro waka muupenyu hwedu. Pari zvinhu zvimwe vamwe vako vari munguva yekudyara mupenyu hwako. Nguva yekudyara nenguva yekurima hazvinakidze. Asi murimi haambodyara asina kukohwa mupfungwa. Anodyara nekuti ari kutarisira gohwo. Haangoende kungonodyara nekudhiga pamatombo, nekudyara mbeu, nekudiridza munda uchifunga kuti dai. Handizive, kwete, ari kutarisira kuwana gohwo. Uye isu tinodyara mukutarisira. Ndokusaka kunyange tikasapa, ngatifanirwe kupa. Zvemari muumambo hwaMwari kungoda chimwe chinhu. Ini handifunge kuti chinangwa chakanaka chekupa kuti umwe munhu aropafadzwe nekukudza Mwari, asi tinofanira kuramba tichidyara nekutarisira, kusunungura kutenda, nekuti ndiri kuteerera izvo zvakakumbirwa naMwari kuti ndiite, asi ndinogona kuvimba naye ndiwane zvose zvandinoda maererano muupfumi hwake naJesu Kristu. Kupa kungori pachena kwakanaka nekuti uri kuitira ramangwana rako. Pasina kutenda hazvigoneki kufadza Mwari. Mabasa edu akaitwa pasina kutenda haafadze Mwari. Zvinova izvo zvatinoita chete mukutenda, uye zvinoreva kuti tinotenda nemwoyo yedu yese nokuti Mwari vakumbira tizviite. Ndo zvatinoita mukutenda kuti timukudze, zvinofadza Mwari. VaRoma 14:23 anoti izvo zvisiri kutenda zvivi. Zvino kana ukagara wofungisisa kwechinguva, zvowanikwa pamusoro pako. Chero chinhu chandinoita chisiri mukutenda chivi, kunetseka chivi, kutya zvivi. Vangani vako vanogunun'una nokutenda? Saka zvinoreva kuti kunyunyunda hakusi kungo chivi. Ndosaka panguva zhinji tinofanira kuti totenda Mwari mandiregerera zvivi, kuti ndigare ndichicheneswa muropa raJesu Kristu. Amen. Haleluya. Usaroromo munhu kana usiri kutenda nezvake. Unoziva ndakarorwa kekutanga ndaive ne10 uye ndaiziva pakadzikadzika kuti kwaive kukanganisa, nekuti ndaive ndakashungurudzwa pabonde nababa vangu. Ndakafunga kuti hapana angazombondida kudaro, saka ndakangoita zvaivepo panguva iyoyo. Ndinofunga vanhu vazhinji vanoita izvozvo, vanosuwa nekukuvadzika, nekutya kuti vanoshaya anozovada, nekutya kuva vega, vanopedzisira vaita zvinhu zvavasingafanire kuita, vanozotambura nazvo kwemakore akawanda. Usaite chinhu kana usina rugare nacho, kana usingakwanise kuita zvauri kuita mukutenda. Saka usaite, usamanikidzwa kuita zvinhu neshamwari dzako zvaunoziva kuti haufanirwi kunge uchiita. Kana usinganzwi zvakanaka kunda unoona firimu handina basa kana vachienda, haufanirwi kuzviita nokuti hazvina kutenda. Chiri chese? Eka, manyarara pandataura izvi. Handizive nezvako, asi ndinoda zveshoko iri, ndoda kurwirwa neshoko raMwari. Ndinozvida chaizvo. Kana Mwari vandiruraramisa kana kundiranga, handifarire kuti ndakanganisa chinhu, asi ndofara kana Mwari vachindiudza pandakanganisa. Handitopiwi mhosva nazvo, ndinofara. Ndinoreva kuti ndinotenda Mwari nguva dzose paanondipa mhosva. Dzimwe nguva ndinoda kumutenda zvakafurika, asi munoziva vhiki rabvura ndaimutenda zuva rese ndichiti Mwari
maita Mwari nekundiratidza izvo, maita Mwari nekunoziva, maita Mwari nekundiratidza zvinhu izvi. Panopera zuva yanguva yekurara nekuti munozondiratidza zvimwe zvinhu. Tinotenda Mwari mazuva ese hazvina kudaro. Dzidza kutenda nekufara kuti kuna Mwari wemazviro kwazvo, mambo wemadzimambo, anoda zvekuti hakusiye uri mupata kwauri. Ndinorida. Saka ndiri kuti zvose zvamunoita kana zvisina kutenda, tinoti chivi, fadzwai nazvo. Chero chinoita kuti ubvunde nekutya chinofanirwa kuva chaunodisa. Chechitatu, kutenda kunofanira kubva pashoko raMwari kupfuuridza zvese. Chekutanga, tinofanira kutenda muna Mwari. Shoko raMwari rinoti tenda muna Mwari. Ndambotaura kuti tese tine kutenda. Munhu wese rega nditaure ndichiti zvese zvaunoita nekutenda ndezvako pachako. Unogona kuisa kutenda mukati mako, hazvisve zvakaita, asi kana uchida kuzviedza kwekanguva unogushikana ita. Unogona kuisa kutenda kwako kwese muvanhu. Handisi kuti hatifaniri kuvimba nevanhu, asi ndinogona kukudza kuti vanhu vachakurasisa. Hatina mukana wekusarasana pachedu nekuti hatisi vatsvene. Saka usapa kuvimba kune vanhu iwo huri waMwari. Unogona kuvimba nevanhu, asi usanyanyise, nekuti pese paunoona munhu woti haafe akandirasisa. Manje wapada mudziko. Usaisa kutenda kwako muurongwa hwenyika. Ita chokwadi kuti unozembera pana Mwari, zembera pana Mwari. Nyika yedu yakavandudzwa nekuda kwemadzimai nemadzibaba vaizembera pana Mwari. Mukati menyika ino tinofanira kudzoka pakuzembera pana Mwari. Zvematongero enyika zvisina Mwari zvine njodzi. Kutenda kunofanira kuvakirirwa. Chekutanga, isa kutenda kwako kuna Mwari. Unogona kunge uine basa rakanaka rinokubhadhara mari pavhiki rega. Handizemberi pabasa rakadaro kuti ndichengete upenyu hwese. Vimba naMwari. Pamwe kana iwe uchida mari yakawanda asi usiri kuwana mariyo yaunoda kuve nayo kubasa, usatsamwe, vimba kwako naMwari. Nguva dzese tinotarisa kusiko kuti kutichengete. Tinofanirwa kutarisa kuna Mwari. Kana ukaenda kuna Mwari uchida kuwedzera mari, kana Mwari vachida zvinoita izvozvo. Asi kana achida kukuropafadza neimwe nzira nokuti waisa kutenda kwaari, achavhura mukova wezvinhu zvizhinji nenzira dzekuti Mwari akukombore nazvo. Muri kundinzwa here? Vamwe venyu makangotarisa kuchinhu chimwe, muri kungotarisa pamabasa enyu. Haufaniri kutarisa kubasa kwako, unofanira kutarisa kuna Mwari. Mwari, handina basa nekuti munhu anozondipeka. Kana mafunga kundipa chimwe chinhu, ipapo ndichagashira. Muri kundinzwa here? Ndichadzokorora zvekare. Unofanira kuti kuna Mwari, handina basa nekuti munhu wese anozondipei. Kana mafunga kundipa chinhu, hakuna wakaipa kana munhu pasi rino achandikonesa kuchiwana. Amen. Kutenda kunofanira kuve kwakavakirwa. Chekutanga pana Mwari. Kutenda kuna Mwari, tenda kuna Mwari wobva waiziva izwi raMwari kuti uzive zvawakavimbiswa naMwari. Kuisa kutenda kwako muzvipikirwa zvaMwari. Handione kuti kana uine chekunamatira unamate usina chausingawane mumugwaro. Asi ndinoona sekuchenjera, sezvinobvira, kuzadza minamato yako izere neshoko raMwari. Namata izwi udzosere kuna Mwari. Yeuchidzai Mwari. Vamwe vaprofita vakazviita. Vaiyeuchidza Mwari nguva dzese nezvaakanga ataura. Unofanira kuti Mwari makandivimbisa kuti muchandipa zvandokumbira, ndinotaurira kuti muchandipa saizvozvo. Maita henyu nazvo. Makandivimbisa Mwari kuti kana ndakakudza vana vangu neimwe nzira, vakasatsauka pairi, saka chero kwavari Mwari ndinovimba kuti vachadzoka. Bhaibheri rinoti Mwari akapa mumwe nemumwe wedu chiyerero chekutenda. Iwe unoziva tikashandisa kutenda, kukura kunowedzera. Zvakare isu tine nyasha dzake kutibatsira isu chero nguva patinobuda mukutenda. Nyasha, simba nekugona kwake
Zvinouya pamwe kutibatsira kuti tibudirire munharaunda yega upenyu hwedu. Munoziva, ndinofunga isi tinofanira kudzidza zvakawanda sezvatingagoni pamusoro penyasha, nekuti nyasha dzinoshamisa kwazvo. Nyasha isimba rinobva kuna Mwari rinouya tisina kubhadhara, richitiita kuti tiite zvese zvatinoda muupenyu pasina kurwa, kushandira kana kutambudzika kubva kwatiri. Nyasha ndidzo dzinotiponesa, nyasha dzinotiregerera, nyasha dzinotinzwira tsitsi, nyasha zvechokwadi dzinoshamisa. Chirongwa chamanga muchiona chakabhadharwa nehama neshamwari dzesvondo reJoyce Meyer Ministries.